ava vakamboya kuona nyaya yekuti mudzimai wavo ndiani ataura chekutenga mudzimai wavo arikaendeswa kuchikoro akaenda zvichikomba ndomba mai vatonga kapereke haina kutongwa nyaya saida akanobva asungwa kuti auye pana asi kuoneka saka ndobva yadzisa inenge anosungwa ndobata panyaya yatezvara yavatezvara ndokuva yakataura kwandizi vatezvara ndovakapfuma kune uyu but havasati varamba chikomba chacho hasati chabata avatange kamuvarichikomba tanga yechikomba tanga yechikomba katanga neyakatanga kupresidenti tikaipa saka mukwasha list yacho anenge anoti havasi baba vemukadzi wacho handizvo zvawataura rushi akauya ndiani stepfather ndiye akamupa pfumi ise kuti arore avarapa pamusoro dare ichokwadi kuti nini ndine stepfather asi avagere apa ndihanzvadzi ane mhaka itwa vane zvayo hatisi kunzwa isu vatumwa nehanzvadzi yangu inini ndiye ane signature yamuona ipa nefone number ipa listiyo avatumwa munyaya yedu muri munyaya ivanzvadzenyaya vatuma mukadzi wavo akashaya aichaiye akashaya vakasara vacho vari vaikubasa vakanyorwa ofu saka ndobva vatuma sei hakuna zvakadaro komai vemudzimai vari kupi ndikurava mai vemudzimai uyu vari ambuya vake ndo madzimai yangu varikukumba saka ndo vazoita kuti yes sedari kana ambuya vakashaikwaka vatezvera vakashaikwaka uyo haana munhu kutaura naye uyu ndiye ane signature nefone number munhu muchinda wacho iyoyo iri kunoku andakapa listi payapayalero andakautia listi mnono lisiranyokwa pano movha listi akanyokwa pano akabva akanyorwa vanonyora ndobva vanonyora saka uchakunyora ndewa saka uyofadha vati baba vemukadzi wangu atezvara nambobvira ndakavaona hanzi vakashaya saka varipo vacho varipo ndivava akambonana nanungu wacho wake seipapo vani vanavangaina iseipapo tsamba iseipapo uyu kubvisa pfuma anofana kubvisa pfuma but apa manje tikutikira vanani pamweni kuti vapiwa vanenyaenda kutaurwa mari yemwana womwana mukwasha ratiti amandimi vatete vacho udzaya ndazwa ndurumba kudai kuzotora pfuma imwana hatiti kana kuti apedzana imi oilisi ringadzokera mukudzora hatilisi wangu wakapiwa ipapo ndine chichemo mama listi ndakapiwa hongu but nezvakaitwa nemukadzi wangu chikumbiro handikwanise kuti ndichabvisa 10.5 ndingangokwanisa iri gazeted yedare kuno kuri imari
Pamaka kudala pekupesira maiji. Ndo pandakapinga list patapesira kuya musi wa 27 February. Zvakaita pamwe. Imi mchimeze ngengozi. Aiwa chegana. Avasati vanhu zvakaita pamwe. Ngai vanhu uyu avakabata kadhi chikomba. Ndobva vamhangana nyaya yakuru. Chikomba hachina kuwana mukana wokusevwa samunhu chipinde mwoyo. Chikomba kaise. Saka ava havasati vabatira gupu rezvo. Aiwa vatozara vatu vechikomba kaito. Saka vakasensai. Iti vandazwa muri kwakudari ndimunozotambira pfuma. At the same time chikomba kaino 7. Musi wa 27 anzvanzi ngaiwe yenyu. Chikomba ngaichiwe. Uye wacho uyu wokukombanisa vanhu ngauye. Naira apa pamunhu. Vanhu vakatorambana mudare munhu. Vakabatira gupu rera rati. Haida kutoongwa nyaya mhofika. Vanhu ava ndo zvakatozomisa nyaya listi. Mambo vakati ngapanotorwa chikomba chiuye. Toziva kuti vari kuroora sei nelisti ranyongwa. Asi vanhu vakarambana. Asi vanhu vakarambana kai. Asi vachiti ini mukadzi andichadi pandi vakadzi ngavatange vadi chikomba chauya. Saka uya musi wa 27 nedzimai wedu. Ndo zvakaitika pazvamisanyaya. Ndingapati Bishana. Yakati vanhu vagare pamwe chete. Kusokutanga chaivo chaivo. Radaro pangopera wangosvika that one day, the second day vatsika mwana wangu usiku ma10. Andisika zvokuti zvakatoa ndaro kunzi aishiva. Havana vana vesekazi. 3. Komunodzingana usiku nolewe. Ndobva apatanakati unoziva muswa akati. Akapara hake mhosva pati. Saka zvadaro manje. Unonzinga usiku. Zvadaro ndobva tayapanapo ndobva zvaunonzi udare dzini avo yanga adzimba mukadzi usiku. Andika zvikanzi nama zviche zvanzi aiwa zvakanaka because aimusafeguarda because aigona kuvana kana kuurayana usiku. Ndozvakamushira ndobva ataura kuti handichada mukadzi muno mudare muno kana maaudio aya munorekodha aya is there. Mukadzi zvongota toda mukadzi chete une vana vangani vatinange vana vacho zvanzi right. Sakadaro kauchimedza tichatevedzeri this thing. Kana vakati vachadi mukadzi. Vana vana kupura vakizwa. Inini vakaramba mukadzi kapa tesa chapindi varoro ivi. Inini kutomisa kubvisa gupu rero because ndikuteedzera kumashure kwedare matongerwo ari kuita nyaya pano. Mozoya musi wakati saka ndikuonese kumhanya kubvisa gupu racho dare risati rapedza zvari kuita. Arikugara kumukadzi wacho. Musi wa 27 morambana zviri pajekerere nemudzimai wenyu. Tobva takuchanja izvo moroora vana venyu. Uyu wechitunu ari kutaura kuti haasi kuwanika. Ndakaenda funda wana HR. Ndipe kuno. HR ndekuziva. Papechuya. Ngoto ndivali. Ndo anoshanda. Ndo vanoshanda. Andori basa. Ari palivi. Unongofuna ndungula. Bali anogara mukumbuzi kamba yekutanga. Kuita inobeka iroro. Yakakuza kutanga. Sunga kwa HR munofana panda kwini. Saidi ndo bala HR mumbi amusera HR ngakho endai kunoona manager kuti ma HR. Kama ndichibata vanhu pakodobeka kama naikaite weda asina house number azviitiki izvo zvimani ndakapinda kuendarizana naweni apanosana mabhera kana totonga mundipe kuno ndinde ndinoona mbando mbada kana zvotopfuura vamwe kudinda Pero ngwabi,